Amai ava vakauya kurwadi kwakandiri. Vakauya vasina kupfeka. Vakamuonera Zambia, vakasunga Zambia kusvika muno. Vachisvika pandiri kwauri mwedzi muchena. Vakasunungura Zambia ravo kuita kunge vaita mistake. Ndibva radonha pasi. Zambia ravo richidonha vakasara vasina kana chavakapfeka. Ndibva ndangoti mai wii. Akaikuudza here chokwadi madananiro aita nemukadzi wangu. Zvikanzi hongu akandiudza chokwadi. Ndikati vanai vakatitsotsa nguva refu takaitwa magrade 1. Nokurwadziwa kwese kundazofungisisa nenyaya yawaitaura. Ndafunga kuti tiitewo zvaita vanhu ava. Ndikati handikwanise kuita newe dhiriro robhozi wakataura kuti ndakafona pafoni pako nenditaurira kumurume wako. Mukadzi wako apa hapo. Murume wangu hapo. Vanhu ava tori vese. Kamwe so watonyengana. Ndakabva ndarwadziwa. Ndakati saka watitoita sei ndokuona sei. Uyu time yakafuna achita kusvika kuma10. Dzanza kuma10. Achifunga achiti ndauya. Chibva ndamuchungura. Ndobva asvika pamba. Saka time yakasvika pamba atina kungota takangogazvongwa diki uya achibva asvika ufuti. Amai ava vakabva vanditi ini ndiri murwere wezino. Panze panapa pane mhepo. Handei mumba. Ndakabva ndatanyangika pfungwa yekuramba kuenda mumba bhozi amai vangu vandiradza chimiro chavo. Ukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Ndiendeseiwo kuna gonyete namagi. Right. Panapa ndiyangota ndichangokupai muchidimbu nyaya yakamboitwa mune kwatinobatana nechimiro chenyaya yatinayo muzuva ranhasi. Ndingangoti mumasvondo apfuura ndikumbira kuti tingokanganzira mumasvondo apfuura takatonga isusu nyaya yakanga yamhanharwa naElias Mucharenga achisungisa Give More mari mushure mokunge Elias abata Give More aine mudzimai wake. Saka dare rakamachangamiro vakasvika pakuno pajudgment. Ndino urombo ndinongotaura pana robozi bhuku rangu kuti ndarashandisa rakapera kufunga kuti saka okay ndabasa panapa ndayochizopana pandine nyaya yakamira sezvizvi yakatongwa mudare rachangamire. Nyaya iyi yakatongwa musi wa18 August 2025. Iri nyaya yaElias Mucharenga versus Give More Marino. Claim yacho ichiti uri kudanana nemudzimai wangu uya mudare titaurirane. Plea kureva kupindura kwakaitwa ari kuchemedza nhare yake ngambouyawo kuno nehuku yake dunzvi ape changamire izvozvi tisati tapfuurira mberi nekuverengwa kwebepa repano. Fambai toni. Fambai vari kuchemedza nhare yavo vanoridza nhare mambo vachitonga. Vamwe tesese hatina mafoni kai. Ngavakupei $5 kana kuti huku ipapo. Claim Elias akamhangara achiti uri kudanana nemudzimai wangu. Give More achipindura chakamaraizi akati hongu ndadanana naye kumasvondo maviri chete asi hatina kurara tose. Changamire vakati kudanana nemukadzi womunhu imhosva unofanira kuripira mombe 2 uye mbudzi 2 kuna Elias uye wobvisa mbudzi 2 kuna mambo nokukanganisa uku. Judgment yanga yakaitwa Give More anga akapuwa LC4 anokwana kuita iwo maviri kwechitatu kwakakuita demand letter yekuti agone kunobatirwa zvinhu. Saka mushure maizvozvo pakazovawo nokuzofonwa kwakaitwa kuna kwakazoitwa kunzi Give More azobata Elias mumba make aine mudzimai wake. vasiri kunzwisisa mazita kuti ari kufamba sei apa. Vice versa. Uyu akambotora mukadzi weuyu nhasi atorawo mukadzi weuyu ndobva abatwa ari mumba. Ndovinga kuti mazita memusingazivi kuti Give More Elias ndezvipi zviri kuitika. Saka muchidimbu pazoitika vice versa apa.
kuti Manchester yakuisa wani Liverpool yakuisa wani. Zvabatika ke. Yeah. Ndopatana. Order. Saka panapa takuchipinda munyaya yedu. Hatigoni kuti tingoti zvakaitika tenda pauzwa kuti zvii zvakatora nzvimbo kuti zvisvike pazvakaita sei pazvakasvika ndizvoka right. Elias, ndinoda kuti utaure pamberi pamambo kuti ichokwadi here chokuti iwewe wakabatwa usati wataura soro yako. Ndine tsamba yabva kuna Sabhuku Wendere vanova vanogara kuNyadara munzvimbo inorarama Give More Marimo ari pamwe chete nemhuri yake. Tsamba iri kuti kuna Mambo Nyamunga, ndini Sabhuku Wendere ndanyora tsamba ino ndichipa maonero andakaita pamusha pamabharani kureva kuti pamusha mana Give More mumusha maSabhuku Marimo nemusi wechitatu 29 October ndakashedzwa naSabhuku Marimo naSabhuku Marimo ndokusvikoona Elias Mucharenga ari mumba magift mabharani. Ndakamubvunzawo pakati pevamwewo vaimubvunza munoda kuziva kuti apinda sei. Akati apinda ega, haana kunge amanikidzwa kupindamo nevaridzi vemusha. Takazomubvisisa shangu nhema bottom trousers mushure mekunge ndataura nejinda rashe Nyamunga sehombowo mukunga aizodawo kukwira dare. Chinangwa chake kwaidawo kufambidzana nekuwirirana nemukadzi waGift sokudzorerawo zvaive aitwa. Ndatenda wenyu Sabhuku Wendere Abraham Wendere. Saka pana Sabhuku Wendere vacho ivavo nevamwe Sabhuku ani ibatsirewo. Pane vakandifonera usiku Sabhuku Marimo naSabhuku Mawendere handiti ndizvo. MaSabhuku iwo ndakataura nawo vese vari 2 usiku ihwohwo vakandifonera. It was something like kuma 12 pandaifonerwa ipapo. Nachikumbirawo MaSabhuku iwayo vange vari kumberi kuno. Varipwe. Pane maSabhuku andakataura navo usiku. MaSabhuku kunyangwe kusiri kuwadhi kwenyu kunoku tinongokupai ruremekedzo rwenyu. Tasina ngokucherechedzai mutiregerere. Saka panapa ndofunga panapa ndatsanangura zvakaitika kumashure ndikakupaiwo zvakare report yakabva iyo kuna from Wendere naSabhuku Wendere. Saka naipapo takuda kuchinzwa kuna Elias zvakanyorwa mutsamba nereport nezvekutaurwa panapa unoti kudii nazvo homu kana kuti kwete? Ya zvokuti ndakabatwa mumba mawo ndinozobvuma asi handidane mudzimai wake. Zvokuti wakabatwa kumba kwavo unotenda nazvo. Ayo apa unonyatso kuspecify nyatso kutsanangura. Right. Iwe ndinotinyatsoti tsanangurire kuti iwewe ukatiwo zvekupinda mumba ndozvibvuma asi handina kudanana nemudzimaiwo handiti kududza kuti nyaya idzodzo dzikuratidza kuti kutaura nyaya yekuti vanhu vese vari panapa vanopedza kuda kuizwisisa. Access yekupinda mumba memunhu kana wanga usingadani mukadzi wemunhu unenge wakaziwana sei. Saka iwe ndinoti unatsoti tsanangurira zvakanakisisa kuti chii chakaitika, chii chakatora nzvimbo. Maybe ungatibatsire kuti tinzwisise zvauda kuzota. Pamusoro Ndipane pangandizida kuti ndibvunzeni asati zvakataura zvake.
Nemarum. Muri mapostori. Moni kwamba menyu pote ilipo makari nenyama yenguruwe. Lenzuru mpostori ere. Asi ndizo. Alright. Ndirira zvakumberi chama. Amsowewe dani. Amarimo vakafurira mudzimai wavo kuti andivhevhetedze. Ndimubvume vandibate vauraye information yenyaya yangu yagara iri kudaro. Alright, mera ngatidzoke mashure. Toda kuti tichibata nyaya zvakanaka tisipimboimhanyira zvedu. Pane dzimba pamusha wega wega panogona kuita 4-5 rooms, 3 rooms, handi ndizvo. Pamarooms iwayo panogona kuwanika imwe room isingarare munhu. Zvinoitika izvo. Iwe wakabatwa uri muimba inorarwa nemudzimai waGive More. Amen. Muine mudzimai waGive More. Izvi zvawangova kutaura zvokuti vakavhevhetedza mukadzi wavo kuti pauraiwe umbo ndo anonzi mareason kwakungotaurawo. Isusu tiri kuti wakabatwa uri mumba munorara mubedroom maGive More nemukadzi wake. Dynamos nekepekepe kuti zvanhu zvatamba here kana zvanhu zvakuda kutamba. Haiwa, kwese kuko hatisati tasvika ikoko. Asi kubatwa uri mumba memunhu mubedroom kunyanya usiri muzukuru wepo. Iyo matimu achari maviri Dynamos nekepekepe. Vione kwa ari muground ribodzi. Dzagara dzinototamba kunyepa here. Dynamos nekepekepe hadzitambe. Dzinotamba ndo zvazviri. Dzikangopinda muground chete mukanzwa kuti Dynamos nekepekepe dziri mufaro dzinotamba. Alright. Handi izvi. Ndaitida kungomba muono. Pane patinoti tinzwisise. Amai munoti zita renyu? Patricia Randash. Patricia Randash. Unoziva? Unoziva pakuti? Ndakadanana naye. Makadanana naye? Kwenguva yakareba zvakadini? Tava ne 2 weeks. Tava ne 2 weeks. Makararamisika ngani? Ndakarara naye katu. Kaviri. Nyatse kusumudza izvi amai toda kukuhwai. Akauya musi wa 29. Akasvika Sumudza izvi amai. kuma 10 dzeusiku. dzeusiku. 10 dzeusiku. Ndobva wakuwana muri pamba. Akasvika kumachi? Kuma 10. Timetable yanga mamupa. Ndizvo. Upi akasvika matende upi? Uyu kana kuti muridzi pamba. Zvakaitika pamwe zvokuti uyu time yakafona achiti akusvika kuma 10. Dzanza kuma 10 achifunga achiti ndauya. Chibva ndamuchungura. Ndobva asvika pamba. Saka time yakasvika pamba hatina kungota takangoga zvomupa diki uya achibva asvika ufuti. Munobvuma vanhu vakuti muri pambi munobvuma? Ndinobvuma. Ndinoziva kuti inini pakaita uyu Give More nyaya dzake. Inini makaenda kumba kwenyu. Ndinoda kuti muri mwenyu akanga abatwa nemukadzi wenyu ndizvo. Saka inini kuzobvuma uyu. Inini ndimakanyenga uyu here kana kuti ndiye akanyenga inini? Uyu ndiye akandinyenga. Uyu ndiye akakunyenga here? Tobva mati zvakakodzera kuti mudanane mudzosere zvakati pari muri mwenyu. Ndofunga paakandivhevha funga ndakamboita akaita 3 times achifona. Ndichimuramba ndichimutuka. Pesira ndazongoti pesira iye atozongoti hapana zvokuita tidanane chete hazvinachi. Nokuti ndakarwadziswa uye wakarwadziswa saka hazvina basa ngatidanane vanangoti is okay. Saka pamunodana. Ndinoda wangu murume. Wenyu murume asi murume wenyu? Handi varume venyu. Apa amai mune chipari kapo?
mune chipare mabvuma shoko rekuti mukanzi Pambi munobvuma. Pambi munoiziva? Pambi haina murume wainoti uyu ndo chaiye. Saka zvinoreva kuti apa makusa wama kuti murume wenyu chaiye ndeupa. Ndiye yakagara. Asi Pambi ndo ane ndikatoweya kuda mando wangu. Ndoreva izvo amai. Ndimwe kuita ndikuonese izvi muupenyu munogona kuda kugadzira imba yenyu muchishandisa zita renyu. Munogona kuda kugadzira imba yenyu zvakanaka mukada kuumba ndogo yenyu murume zvakanaka muchishandisa inini chimiro chenyu nekuti vekumba kwenyu izvezvi hama dzechiri pano musi wamabatwa imimi musi wamabatwa imimi ndiani anga aripo musi wamabatwa nini? Anga aripo Pamba. Wamakadedzawo kuti imi ndimi makambobvisirwa kapfuma nemukwasha wenyu ndabatwa mwana wanyahura uyai kuno mwana wanyahura ndabata. Hapana akada kuuya ipapo. Nekuda kwei? Handizivi. Pane nyaya ndirira mberi. muri kuwirirana here nemurume wenyu? Hamusi tipindureka maimi simudza izvi wadikidikito gataenda pane vanhu vanhu vese vakatoka noti panapa parudo chokwadi Parudo chokwadi zvamuri kutopindura panapa Zimbabwe yese ichazita sei? Ichazviziva. Ndosaka muri kuona makamera akamira. Muchazikana kuti mwana wako watanda zvehure. Zvamuri kupindura panapa ndo chokwadi chizviri kutakura. Saka isusu tinoda kuti mutsanangure mutaure chokwadi chenyu sezvazviri. Inini ndiri kutotsvaga engo murume wenyu makazoitana sei naye kuti mugone kuva munowirirana pachitiko chakadaro? Nemurume wangu hatisonyatsowirirana zvakanyanya. Hamusi kuwirirana? Asi imi muri kumuda zvakadaro? Ndinomuda. Oh. Elias, ndakudzoka kwauriwo. Ndoda kuti unditsanangurire mavambo kusvika wazobatwa uri mukati memba. Natsotsanangura pasina kuchaunosiya pamberi pedare pachokwadi. Pamusoro yedare. Yoimba kuti amai ava vakandifonera usiku zvokuma 11 hafu 11 ndakarara kumba. Vakafona vakati ndichiti hello ndivati ndiani. Ndikati ko munoti ndiani sei muri mafoni. Zvikanzi nyaya yekuti ndaona komi bheki. Ndikati yakandwa nani. Zvikanzi nenhamba idzodzi. Ndikati tini baba Godi kana kuti Elias Mucharenga. Vakataiwa ndini mai Vale. Ndikati komi bheki yakandwa nani zvikanzi handisi kuziva. Ndikati ndiziva kuti akanda komi bheki ndiani. Zvikanzi it's okay ndaida kuzoona mbande dzani. Ko ari sei mudzimai wako? Ndikati mudzimai wangu ari right. Zvikanzi ari kupi? Ndikati ndirere naye. Zvikanzi it's okay. Ndipo vakata foni yavo. Vandabvunza mudzimai wangu ndati waonawo sei mafoni aita amai asi wakakanda komi bheki here? Zvikanzi handina. Itrap shot amai vari kungoti muri kurufu muri mega vada kukuvhengetedzai. Vandati it's okay. Vatarara. Mangwana makusenda kamuka kufonera amai ava ndichiti ndida kunyatsonzisa kuti vaida kuti kudii. Wakafonera nemudzimai wako here? Anga aripo. Ndibva ndavafonera. Mamuka sei? Tamuka mamukawo. Nezuro pamakafona ndakunzisa kuti maida kuti kudii. Dzimwe nambo maida kubvunza nyaya yemurume wenyu kudanana kwaita nemudzimai wangu. Pamwe ndo nyaya muda kunzisa akaikuudza here chokwadi madananira aita nemukadzi wangu. Zvikanzi hongu akandiudza chokwadi. Ndikati vanai vakatitsotsa nguva refu takaitwa magrade 1. Zvikanzi ingawani chipepa chakabva kwamambo chekuti 2 weeks. Ndikati 2 weeks ndedzepamuromo mukadzi wangu ndakazomupfepetedza tabva kudare. Akataura zvese zvavaiita. Ndibva vati ashuwa nyaya yemudzimai wako ndikuiziva yakandirwadza. But chiregedza kufona pafoni pangu. Boza ndide kuinzwa. Wakafona pafoni pangu ndiri kukutaurira kune timu rangu rokurovesa. Ndakataiwa ndafona nokuti nezuro makafona. Ndosaka ndafona ndichiti dzimwe namuda kunzwa nyaya iyi. Ndibva ndakata foni yangu. Amai vakabva vanyora message yekundishauka. Usanyore message musafone. Usanyore kana message dita namba dzangu andide kutaura newe rimbo yemunhu ungatanya nyaya dzomukadzi wako dzakandirwadza kudhara. Usataure pafoni pangu. Ndibva ndanyarara. Takatora mazuva pasina kutaura nemunhu. Rinova zuva ravakandibata kumba kwavo. Ndipo ndakafonwa naamai kumahafu 4 kunze kwakuchena. Ndibva ndadaira foni ndibva vakata. Ndibva ndateera ko.
ndikati ndaona missed call mati zvandasingade kutaura newe imistake vandaseka ndivandati abo zvinowanika kandi ndaida kukuti sorry nekukushaudha kwandakaita pamamessage nekufona kwandakaita nekurwadziwa kwese kundazofungisisa nenyaya yawaitaura nandafunga kuti tiitewo zvaita vanhu ava ndakati handikwanise kuita newe dhiri iroro bhozi wakataura kuti ndakafona pafoni pako nenditaurira kumurume wako saka handikwanise kuita newe dhiri iroro. Mira bata yako nyaya yako ndafunga kuti tiite nyaya yawaitaura ndarasika naye kwete zvaita vanhu ndibate zvakanaka chokwadi ataura shoko yekuti tiitewo zvawaitaura kureva kuti iwe une mashoko wakambodzosera uku tiitewo zvaita vanhu avo ndivaye mashoko akabuda muvava aurefai ande kerona ndakati handikwanise kuita newe dhiri iri bhozi wakataura kuti ndisafone pafoni pako unonditaurira kutimu rako saka handikwanise kuita dhiri iri newe zvakanzi kana wakadaro inini kuti ndarwadziwa nemashoko wakandiudza ndosaka ndadaro mukadzi wako apa hapo murume wangu hapo vanhu havatori vese kamwe so watonyengana ndakabva ndarwadziwa ndakati saka watitoita sei ndokuona sei zvikanzi nondiona kuma9 kana kuma10 ndakati ina handikwanise kuwanika nguva yebho ndinoenda kudhamu ndiwanika kuma11 zvanzi ku11 dzenguvayi ndakati kumanheru bhozi ndiri mwana wechikoro ndiri ndega pamba zvanzi it's okay bo ndibva ndakata foni yangu zichikwana kuma9 kumanheru amai vakabva vandifonera zvakanzi wadii bhozi ndarara ndakati kuchiri kuseni kaamai matikuweiseniwakaezva zvikanzi ndarara kana wakuuya iwewe unouya onoka padhoo pangu bhozi ndakarara ndakataiwa kumba kwako handiuye ndoperera ground rekunyadara kanzi ground kurefu ndorumwa nemapere chiuya pamberi panodarika pamashopu ndinouya ipapo ndakati abho kana ndasvika ndokufonera zvisinei nguva dzangu dzakakwana 11 dzakabva ndaenda mandafona ndakati ndaakurodi amai avo iyo wanga wakuzvidiwa manje ikana ndarwaoshuwa amai avo vakauya kurodi kwakandiri vakauya vasina kupfeka vakamonera zambia vakasunga zambia vasvika muno vachisvika pandiri kwamune mwedzi muchena vakasunungura zambia ravo kuti vange vaita mistake ndibva radonha pasi zambia vavo ichidonha vakasara vasina kana chavakapfeka ndibva ndangoti mai wii tikaseka tonyarara nditi tatibate nguva saka iwopo amai avo vakabva kuti sorry zvako saka iwopo wakaona zambia hero radonha wakati hero basa kutsva nyemba zvadzene dzarungwa ndozvanga zvavapo izvi ndezvanga zvapo andifamba amai avo vakabva vanditi ini ndiri murwere wezino panzi panapa pane mhepo handei mumba ndakabva ndatanyangika pfungwa yekuramba kuenda mumba bhozi amai vangu vandiratidza chimiro chavo ndibva vatanga kufamba havo vari pamberi ini ndiri kumashure njivateera hapana itaura nemumwe ndibva tanopinda mumba handina kumboita 2 mastepi kubva padhoo apo baba wakabva wavhara dhoo zvikanzi mucharenga ndakubata gemu redu ndirana silimi ndiri kunyangiranwa zvona imba yavo 2 room ndakabva ndamhanya ndakananga kuhwindo ndichida kunobuda pahwindo amai vakateera mbva wandibata kuti ndii zvakanzi mucharenga usatize sori bagodi chimbonditeerera sori ndadaiona ndiuraisa siyani bude hanzi sori mbomira ndikuudze bva ndateerera zvakanzi wakatiza unourayiwa iyi trap shot yataronga nemurume wangu kuti tikubate asi wakatiza unourayiwa bhozi ndomunhu kudiwa vanhu vese varipo panze nyaya inga iripo ndoti taronga dhire kuti tikubate usabhadharwe mombe dzako kwamama pamombe dzako 2 dzaunofanira kubhadharwa 1 ichapiwa inda kubatisa 1 iri kuenda kwababu wangu arandazha bhozi murume wangu akahura saka iwo wakatiza uri kuurayiwa bhozi ndomunhu uri kudiwa kuramba wanga uchida kuuya pese wanga uchinyumwa uchita ndu yekoko murume wangu akachikushandisira gwezvo hamino zvanga achiita ndosaka wasvika padhuze saka iwo taura naye zvakanaka hambo kurova hapana zvaari kukuita dzikama asi wakatiza uri kurova oshuwa ndakabva ndasimbisa hana yangu ndibva ndagara ndibva auya nemadzikomo ake pahwindo kati mucharenga takubata ndakati shuwa mandibata ndane mhosva toita sei vanhu zvatakuchiita manje
takuchifonera kamambo kako kai kawaindishupa nako kai timapurisa takwa na 2 days tabva panapo una mudhindo wemotobheki vakaclaima kuti udatora chigayo changu nemarata ndozvavakanyora uchivanyoresa iva undishungurudza ndisi kugara pamba. Takufonera kamambo kako kauye kakuburitse uri mukati imomo nehama dzako dzoya dzokuona uri imomo. Asi kana kamambo kauya ukataurira kuti shamwari ndabatiwa takudzimisa nyaya yangu iyeye iri kwamambo ita 50-50 hapaisina chabhadhara mumwe hama dzako dzokuburitsa urimo hapana chakurova hapana ari kukukuwadza for sure. Takabva tagara mumba nemudzimai wake chimirira mambo nehama dzangu. Ndakagara nemudzimai wake akarara pamubhedha asina kana kupfeka hana chaakapfeka akarara pamubhedha mumba mune light. Takangogara chipo che 2 hours baba vakasvika pakuti maivhale chipfeka mudzimai wangu vanhu vawanda vachitaura nepahwindo. Maivhale ndipo vakasumuka vati pane bhurugwa pane sketi pane chimvo wapfeka. Madzikoma murume akauya akati mucharenga uri mumba medu tingadei takurova zvokuti hama dzako dzaisvika takudira mvura kana kukukanganisa pataona nyaya yekuti taitaura kare mhosva ndeyekuti uri mumba medu hauna mhosva shamwari. Ndakati hazvina kuipa regai ndimirire hama dzangu. Hama dzangu dzichiuyawo dzakabva dzatumwa wamarimo zvakanzi endai munotora sabhuku uendere titaure nyaya yemurume uyu. Wozi ndafonera mambo akati titore hembe dzemurume uyu. Shuwa vakanotorwa sabhuku avo. Ndakabva ndatorwa tirauzi rangu nebhutsu dzangu ndibva ndaburitswawo panze. Zvakanzi mucharenga unepo warohwa here unepo wakanganisiwa here unepo wambunyikidziwa here. Ndakati handina. Saka tonosangana kwamambo. Saka nhasi tauya kwamambo kuti nyaya yedu itaurwe. Ndosaka ndiri panapa. Ewe. Ndikaenda kubvunzawo mama vativo vakanga vane 2 weeks ndizvo Katu. That katu. Uya kuti handina kudini kurara navo ndizvo hamuna kumborara navo asi mama vari takarara kutese katu saka chokwadi ndechekuti kudini pakati penyu muri 2. Chokwadi ndochandiri kutaura amai ava vari kushandiswa havana chavari kuziva. Uyu murume uyu ane dhiri nemukadzi wangu zvokuti akatotiza nemukadzi wangu akatomuviga ndisiziva kuti ari kupi. Ava vari kutoshandiswa kutotiziwa havana chavari kuziva. Vada kuvhara mhosvo yemurume wavo kuti yakashildwa yakanyarara kuti mhosvo yemurume wake yapera. Uyu ari kutotiza eibva aenda nemukadzi wangu vari kusara vakadaro. Nyaya yenyu pamaitaura kubva kwechana ndinoda kutenda ndazwa mukutaura kuti pakatanga kufona amai makatotaura nemudzimai wenyu kuti itrade. Amen. Iko zvino zvikune chirungu handiti akafona ngekutanga imimi chamaifanirwa kuita kurekodi conservation yese yamaita sei munayo here conservation yekurekodha nekuti kune chirungu nokuti makatoziva kuti muri kutrade. Kurekodha handina nekuda kwokuti amai vakazondishaudha vachiti usataure neni udhirite nhamba. Ndakabva ndabvisa zvemarekodzi because ndakaona kuti hatina kwatiri kuenda hatina zvatiri kutaura. Pamusoro wedare. Hamusati mapuwa floor ama. Ndambobvunza ni baba. Amen. Mati vakauya kwamanga muri. Ndobva vasunungura Zambia. Handiti. Amen. Ndobva vati handeikumba. Sivo vari pamberi. Amen. Ndobva maenda kumba. Saka mumba maiti mukuenda kudini. Sekutaura kwavo kwavakati ndiri kurwadziwa uya tiite zvavari kuita vana pamwe vari vese izvozvi. Saka mainoita. Taida kunoita zvaitaura. Amen. Saka makaita mamagara uchiita. Kwete. Kwete. Amai ava vari kutoshandiswa havasi kuziva kuti nyaya ichingopera munhu vari kutizwa nemurume wavo. Murume webva atoenda. Izvozvo maonero ako. Pamusoro ngatimbonzwanane. Isu tiringotaura nyaya sezvairi. Right. Ndofunga pakati karombo rakaipa rokuti panguva yakafonwa eifonerwa vamudhaka vanga vasipo. Inini ndaivepo paground kuno. Ndakatozona message yavamudhaka ndofunga nguva yanga yatifambei kuti ndiende paground ndimbononzwa kuti zvafamba sei zvadii. Munoziva kuti pane tikachinji chinosiririsa panotongooneka kuti apa panapa zvona zvinaumira zvakaita sei zvakanaka. Ndikubatisa shoni yangu yandokuzama kutaura. Saka ndakazoendawo ndaunetoongorore kuona kuti zveshuwa iyeyu mudzimai uyu nhasi uno uyu azosvika paextend yokubatwa nechikomba. Izvezvi upenyu hwake huri papi. Isusu sedare ndo basa redu. Tinomhanya tinotraya kunoprotecta upenyu hwevanhu vanenge vachinzi vatadzira vamwe vanhu. Tovaisa panzvimbo dzakaita sei dzakaringana nyaya dzavo dzichiita sei dzichizonotaurwa.
zvechokwadi ndakasvika pamba pamarimo ndikasvika Givha aripo akagara ake nemudzimai wake, ndopandatorana naye ndokunogara patakanogara ndokutanga kuchikurukura naye. Analysis dzangu dzichitondudza kuti saka vanhu ava patoitika nyaya usiku wakadai chakatozondipa ndidzibvumba kuti Joshua munhu akabatwa inyaya yebhutsu. Ndofunga zvinhu zviya zviri kupi zvinhu zviya zvinhu netrouse nebottom trouse ranga riripo, asi kuwirirana kwavo kwemukadzi nemurume unowegawo wegoita kakweseni make yokuti pane zvaitika kana pane zvadii. Saka nini chandiri kunatsoona zvangu panyaya yavo vanhu ava tingagone kuva tinotemeswa musoro navo. Zviri kutaura amai kana kuti zviri kutaura Elias zvese tikazvitora mativi ese tikazviti chokwadi, of course togona kubuda neimwe anza, asi chokwadi chinenge chiri ngoripo chete nechekuti kana ivo vakashandiswa nemurume wavo kuti vave vanodhifenda nyaya yanga yagara iri kuno kudari, vanenge vazotanishawo image yavo. Muri kubabatisisa pandiri kuzama kutaura. Ende uye zvakare iye Elias chakazongompowo kuti ayambuke futi Nyadara achienda kupi kumhiri ikoko, uye ipapo panipapo action iyoyoyo wakatoenda ukanozvikanganisira nyaya dzako, as long as wakatongonobatwa uri panzvimbo isiriyo, mumba musiri mako, mumba momumwe mukadzi, kunyange zvavo vakaita kana kuti trap, handiti ipapo pane pakaita sei pakatokanganisika. But chinhu chiripo mhosva hombe yamakatopara from both angles ndiye kuti mimi makuda kutotora nzvimbo ino kana kuti upenyu hwomuno kurarama sembwa. Mukubabatisisa imbwa ndo dzinochinjana madzimai, tora wako nitore wangu, hazvitenderwe from both angles zvamakaita sei zvamakaita. Nokuti isusu tiri kuti dai kuri kokuti iye Give wacho anga asipo paground, ngatiti anga asipo haisi trap, chichaitika taina muzinekepekepe dzaitambwa zvaitambwa handiitika. Tobva tatora isusu kuti isusu neimwe engo yekutanga, nyaya yekutanga pane nyaya yanga yakatrigika, ende nyaya yoyoshuwaka yanga iri paengo ranga risingatoite zvokuti zvavari kutaura ava zvokuti makazonyoresa zvakati ende zvoshuwa zvinizvo zvaitoitika, otherwise nekufamba kwaita mazuva zvakaita sei zvakaitika. Hakuna munhu anoramba losi, anofarira losi paupenyu hwake. Pamwe maybe vakazvitowo as a cover up kuti mai mwana ndakukumbira ndimbokushandisai sekutaura kuri kuita Elias. Imwe side of the coin, handi ndizvo. Saka inini maonero angu andiri kuita ndeyekuti vanhu vaviri ava vese vane mhosva. Yake yekutanga yaakapara ngaimire sekumira kwayakaita, yake yechipiri yaakapara Elias ngaimire sekuita sekumira kwayakaita. Vese dai zvaigona changamire vasangana nemurango wakafanira, vangakoniwa zvavo kubhadharana pache zvavo, asi ngavabhadhare mambo nokuda kwokusvibisa kwavakaita sei kwavari kuita. Utakatarisa kuzvidza dare rino zvisingaiti kuramba muchidzoka-dzoka nenyaya dzenyu, kungoti zvako hamugoni kuti tizoti apa ropa nenyaya, asi kutaurirana chokwadi kunana baba vese vamusaidhi kana vari kuno kumberi, wabata mudzimai wako nechikomba mumba hapadyiwe rinopisa. Ngatitoke nyaya yasana baba. No, nyaya iripo. Sorry. Aya masabhuku akashandisiwa. Vakatotadza kuteenzera navakadzi vavo mbao vachishandiswa navaruma. Yes. Yes. Saka chiripo kumana nyaya yenyu kaika mida kuti bata kuti afanike vanhu vadiki. Iwewe nyaya yako yanga tati uyu akubhadhare, teti iwe usibhadharawo uyu usibhadharawo, zvinobuda takuti iwewe mbudzi kuna sabhuku ava, iwewe mbudzi kuna sabhuku ava, masabhuku itu ndesaka tati uyu ngabhadhara sabhuku ava uye bhadhara sabhuku ava. Tiri kuwirirana
teze tiko kwacho kwa mambo ikokoko mombe nembudzi iwe mkazi nyakuitisiwa 4 mbudzi kwa mambo zinoya kwa mambo atide kuitiswa nezvinhu zvinani basa rese mene timbonyora judgment ndasaini Elias. Order. Right. Nyaya iripo iri kudai so. Iwe Elias uchapa sabhuku imoni sabhukani? Sabhuku marimo mbudzi. Give more uchapa mbudzi kuna sabhuku wendere. Maika ndo chekutanga. Then mudzimai iwe uri pakati pevarume uchabvisa mbudzi 4 dziri kuenda kwa chief nekuda kwekuitiswa kuda kutiita mapenzi mudare. Elias 1 mbudzi 1 mombe ichaenda kwa mambo. Give 1 mbudzi 1 mombe zvichauya kwa mambo. Zvinoya rini zvinhu izvi? Aiwa atezvara vanomhangara vega. Zvinoya rini Elias? Ngatange newe kwa mambo. Zvinoya rini? Ndiri kukumbirawo kuti pandokwanisa kuzwana kana ndarema ndakakuwa. Pandokwanisa kuzwana. Kurefu beta kuti mbounza chimwe chidimbu kwa mambo usati tatombosvika kwese ikoko. Kukohwa ndi April ko kudhara kurefu. Upenyu chaiwo. Chimwana chinge chakutomhanya. Pamusoro ya zvekutaura dare ndiri kuzinzwa pati chidimbu pari zvino chinhu chakandiomerana nditorichirema ona ndakatochoka uroko handina kana plan saka nanchitokumbirawo nditange ndatoshava ndigonawo kuripa musa. Alright, tisataudza changamiriri gati tikupe mazuva. Handina chandiri kuramba zvamuri kutaura. Right, regati dai so mombe yedu muno mudare inoita $300 ndizvo kana kuri kumari mbudzi 20 pamwe unogona kuwana mari. Ukawana $300 wobhadhara hako mombe yako. Ukawana iri mbudzi unoya hako ne$20 naika. Saka iwewe tikaibatanidza mari iri kuita $320 hafu yayo imari. Vanoweka metsi wekaitona. $160 ndo chidimbu chacho. Chinoya rini? At least ukambounzawo chidimbu chinenge chitombori naye. Tingagona kumira newe pamberi pamambo. Pamusoro wemambo semunhu ndiri kuchema nohwere kuti ndiri chirema. Chirema chinonda unobata mukadzi womunhu here? Iwo sadaroka iwe kukumbira. Aiwa chirema hachidi vakadzi vevanhu. 30 days. Alright, mambo panapa vari kunditi ndikupe 30 days kuti uunze iwewe 160 panapa. Saka nhasi ndi 8 zvoreva kuti musi wa 8 December. Changamira hanzi tiwedzero 2 days tumwe muti musi wa 10 December. Musi wa 10 December unongouya nechidimbu ichocho.
uyu ngasunungurura iwo sununguka zvako saina here mamugadzirira platform yesaina bhukwenu kwangu nondosamba judgment weose signature give more nyakutorerwa muka nyakutamba sabhora nyakutamba bhora iwewe nyaya yatangotaura ndiyo imwe chete zvinoya rini $320 hafu yacho 160 inoya rini Kamzori. Ndichambotsvaga. Uchambotsvaga. Saka tungoita zvimwe chete izvozvo. Wagara wako wanga usuda kubhadhira darika. Mupei mazuva mashoma. Ngozi takanga tikumutera panyaya dzake dzekumashore. Givi. Tungoita zvimwe chete musi wa 10 December 2025. Kuda chidimbu che judgment yako. Then mudzimai unonzani? Patricia. Mbudzi na zvinoya rini? Tuo